Uchitamba matambiro wacho. Pataura nyaya dzechiure dzotaura pakati pamai nevana. Ndizvere vatete. Atamba wataura izvozvo. Zvingataurwa munhu munhu kuti ure. Kana makutonga kuri kunozitonga. Aiwa munhu angambotaura izvozvo. Wana warudi. Wana wakaita sei? Wakaita ivana. Ndoti Patricia Noah ndakatondishedza. Ndakatakura zvigubu ndenda Patricia Noah. Uya ari kumapeto. Ndakatondishedza. Amuna kwadedza. Takavashedza but nyaya vari kutaura. Chiyana ipapo mari mwachedza zokino. Pavaita sei? Ndakandishedza. Uyu Mavis anga aripo pamba ipapo atobva kumba kwake kwakarorewa. Atoya pamba ipapo. Mavis ndeupi? Ari pakati ndinoona. Pavaita sei yake mhosva. Ndokwa vese ndobva kwana vari 3 vari pamba ipapo pasisia. Ndobva kwana vese vari 3. Ndobva anditi zvoni imimi mune varume vanhu vanodi vamunodanana nawo. Patricia nawo. Nezvekunyenkwa kwevanhu. Uyu Mavis Noah ndobva anditi ini ndine umpowo nemurume wangu wamunodanana naye. Chero kwavese kwamunoda kunomhangara endai. Ndinaye murume wangu yarapa. Pamusoro yamama. Nevakuru vangu vese vari muno. Ndoda kutaurawo zvandakamhangara kuno. Ini ndakamhangarira my day naPatricia. Vakandishedza vakanditi zvoni ndine varume vanhu vandodanana nawo mukomboni mandogara. Ndobva ndataura kuna Mavis Noah. Akanditi zvoni ane umbowo hwemurume wake wandodanana naye. Ndozvavakanditaurirawo. Vachigara vachindituka. Vachitaura zvakasiyana siyana. Chihure changu. Kumwa mapirisi kwangu. Kuti ndopa mukwasha wavo chirwere. Nechihure chese chandoita chekurudzi kwangu. Sisi wangu kuti ndo vandakafuza chihure. Handitoziva ndo zvandakaudziwa. Kudziva ndezverudzi kutero. Pamunoita mati, munofunza kuti ari padhuze nemano. Nezvavakataura. Alright. Kuna my day Bizek. Akanditi ndiri hure. Ndohura nevarume vanhu. Umbowo anawo. Ende unomhangara kwese kwaunoda. Ende mwedzi uchipera ncho. Ndobva ndaona kuti nimbeta ndiwe kwamambo nekuda kuti vatiti toda kutsvaga mari tokurova tounobvisa mafaini. Ndakataiwa kwamunhu zvokuenda kunobvisa mafaini. Beta nditsvage ndini kwamambo. Nekuda kuti apa. Kukomboni kwaDlu kwakarondora. Kwakarondora. Kunenge kuri kuti jesu takatanga kugara paplus. Saka takaberekerwa paplus. Taura tizwewo padhuze nemunhu. Ichokwadi. Takavabvunza Meropa. Takada Meropa tiri kuti mimi isusu ndisiti kuti makaenda mhere kwavakanotaura Meropa. Kuti isusu tiwadi chi ihuri vari kudana nemurume womuridzi. Ameropa akati nini handitauri munhu chi akandiudza. Asi pane munhu akandiona ndiri pachimunda. Ndokuvhudza kwatakaita takati iye munhu wacho akati watakaudza ndiachazoenda chi ndiachaita witness wechinde kuti mimi kuramba kuti vakaudzwa nani kuti mimi muri. Ndakati mimi Akavabvunza isu patakavabvunza takavabvunza. Kuti mimi mungudzi ivo takavabvunza kuti iyo hamene kwavaenda kutora nyaya dzavo Meropa. Tabva tavabvunza kuti mimi mai yati munomuka zvekuzore hazvisiyani. Ndati ari kutaura nemuromo wake kuti imimi atambowadaro isu. Avo varapa. Atambva wadaro isu. Ndozvatuti avo varapa tauraida. Atambvabvunza ndizvo zvakuti kuri muri hure. Ino akatondishedza ndichitoenda kumvura. Kumbiro muye kuno. Takakubvunza aya Meropa. Pamwe chete. Makavabvunza kuti ndikavabvunza Meropa. Vakabvunza neava futi asi ndakavabvunza. Handimi kuzvinzwa. mati takavabvunza. Ndiripo ndakamira. Vakabvunza nameni ndoni kuti mimi munodza Meroni kuti ini ndikufamba chikutaura mukomboni. Pakati ini pane munhu akandiudza kuti pane munhu akandiona ndiri pamuta. Pane munhu akufamba chakuti ameni ndoni mimi kutaura kuti ini ndiri kutaura nyaya dzese ndozvakataura Meroni. Vakauya nenyaya yavo mavanhu vachitaura mudare.
asi nyaya yavo yatakavabvunza isu yavamangara vamangara izvo zvazvinovapi Bata muna amanga aziya kutaura. asi zvasizvo zvatakavadiita Sorry izvo. Kuti muna amanga mamuzi. isatambotamboti muri kuri Ayo, za moto wa ndina kudaro. Bati muna amanga zvaamanga ndo zvanotaura. Tozoona kuti mimi sei ndisina kumuzwa kuti ndikuramba sei kuti haasi ngore iye achiti makamuza izvo. atambotaura Chirega imuzi kwavari kuti sei vakakutaurira imimi kuti makamuti iwe. kuti vangani nyaya yacho vangani ava ndimai nevana vavo tu. mai nevana muchitamba matambiro vacho vataura nyaya dzechiure dzotaurwa pakati pamai nevana ndizvo here vatete atambotamba vataura izvozvo zvingataurwa munhu uchiudza munhu kuti ure kana makutonga unozitonga aiwa munhu angambotaura izvozvo Wana vari kuti wana vakaita sei? Vakaitei vanhu? Udoti Patricia Noah ndiyakatonishedza ndakatakura zvigubhu ngendauna Patricia ndo uyo ari kumapeto ndiyakatondishedza hamuna kwadedza takavashedza but nyaya vari kutaura Tichiyararai ipapo mari makachedza chokero. vavaita sei ndavandishedza uyu Mavis anga aripo pamba ipapo atobva kumba kwake kwakarorewa atouya pamba ipapo Mavis ndeupi ari pakati vaita sei yake mhosva vese ndobva vakwana vari 3 vari pamba ipapo pasisia ndobva vakwana vese vari 3 ndobva vanditi zvoni imimi mune varume vanhu vamunodi vamunodanana navo Patricia vanoona nezvekunyengwa kwevanhu uyu Mavis Noah ndobva anditi ini ndine umpowo nemurume wangu wamunodanana naye chero kwavese kwamunoda kunomhangara murume ndinaye murume wangu yarapa murume wako unoziva kuti akanyenga mai handizvizivi Kongana munhu akanyenga naye vamai munoudza munhu wacho here kana muri kwakuta sei? handitozivi kuti vakanyengana vanodanana here kana kuti handizivi Makazwanepi? handina kubva ndambotaura navo izvozvo saka vakutopenga Vanopenga mai vangu vakatoenda sei vasina kuya kuchekuri kuzomangana kuti vadaro vangadai vakaya kuno kuzomangana mwana kuchekuri kuno vasiri kusati kwenyu kukaruma kana panext prime yakazibata apa papolisima but vananga imimi mai kuva kuti pane element iripo chokwadi chiripo mai manangochitaura aimazva because vananga imimi ndiri padhuze navo pane zvinhu zvinoitika ipapo but zvibudisei mukasazvibudisa panyaya yedu haibudi pachena mani imimi zvoratidza kuti pane zvinhu zvinoitika pachena yakurohwa vanhu mutombo munogona kunge imimi zvenyu musina kuzvitaura asi pane nyaya iripo pane nyaya mazuva mukavakumbidza kuvati musina kuzvitaura chinokuitira kuti muone vanhu makatarisa kutadza kutaura chii chii vanokuengerera maya makabokumbira sauti yokwe handisati ko chii yamakakuengerera ende magara kwemakore mangari munavo apa tine 3 years 3 years makagara navo muzotanga nhasi kumangarana ko hatiuze zvizvi ndimuvatiudza nyaya yatofamba nayo chii chikunetsa nayavasika chitaurei munotaurisa dare chii chikunetsa udzai dare chikunetsa nasisimu akurisa namaya mogara mesini because matunhu aya mogarayo ndeibat kuti taurai chikunetsa chii tikadzisa nyaya iri munhu wafamba noava vanhu vemhosva asi musina yavava vatadzikwa yavasina taurai chikunetsa wava zvitsvuku vakafuratira dare avo ndevei ndisisi vake vachiwanzi ndinota vakafuzana sisi kumura imi muri kunyanyawo makutokuziswa vamunhu musafuratire daramai na mama but havasi makomburereri kamudara ungafuratire mama atiutoiva zvedu kuti ivo pavagara pati vanhu vari mumhosva kwava maizvavakogara kwakanaka ndimarasisi vacho ndouyo aita nhotsera kutuka vanhu vakubuda
Awa nyaya ramba. Nyaya toda kutaura. Saka mese munavo varume mese. Mimi murume wangu akashaya. Akashaya. Kaparadzana nerufu. Kwei akashaya. Saka munhu ukashayikirwa nemurume vanhu vofamba vachiti hure. Ndizve. Isusu munhu akapirwa nemurume wake vasina kurambana. Handiti? Tinoti vanhu avakaparadzana nerufu. Endi chinove ndo chishuwo chemunhu wese. Hakuna munhu anoenda kumurume achiti ndiri kuendera kunodzoka. Handiti ndizvo? Wava kumanya nekuda kwei. Isi ndishukumaisa here kuvanhu masapuka. Ani masapuka yakudedza ya. Azoki. Ndandida kundosvika sei pakupoza tofonera. Chinhu ndingai. Ndingai papo. Chaura naye kunyaya dzacho. Kokutari kopiwani. Angatibatsire munyaya indiani akauya achiudzwa musi wazvaiti vatete avo vari kuvataurwa apa akaunikira pavakaitwa izvozvo vakabva vauya nekwamuri vachikuudzai musi wacho. Vakauya vachindiudza. Vakauya vachinditaurira. Imwe pamberi pamberi izive kuti mai vari kubva vari kuchema nenyaya nemai ava nevana vavo kuti vakavadedza kuzovaudza nyaya dzeugure hwavo vaita kutovadana kuti uyai pano chakati chirikuitika sei. Saka vese apabva kuti hatina mbudaro izvo just une ukama here. Ava ndakavata ndimbuya ava ndana amweni. Saka munovarwa nanamwe. Namwene nambuya. Ambuya chii? Mbuya vakadii? Ava gogo ndive kumusha kwemurume. Nyama dzemurume wangu. Komurume wacho ari? Ava vari apa. Saka muri kuti makatukwa navo? Kunze muri hure? Vakatoita zvondishedza kuti vandiudze izvozvo. Ko vamwe vane umbo vamuta. Uyo ari pakati panze akabva atoti kuhura nemurume wangu. Ari panze. Vari kuhura naye? Handizivi kuti anourayisa ndizvizivi. Nekuti tiri panze ndativanzwa vachiti hanzi tinonosvinamo. Murume wenyu murume wenyu vavo? Mazinzo nani? Muri vamutiri navo? Mwana wangu. Kufunga kunoti mumwana maifunga zvezvo. Ationa kuti kwaurambira. Ava ndivo ndisisi vatonya kundishedza pamba. Ava vanga varipo ava ndopavabva vauya ndivandiudzira pamba pamba. Pandakavandidza ndinotaura nyaya yekudaidza. Ndakavandidza. Ndakatovabvunza nyaya yemwana uyu.
kuti kwa mimi maenda kunoudza mwene wake kuti Mavis ati yada kusungisa murume wake nenyaya iyi ndonyaya takataura nawo tikamufunza ndipo tikati papa tikutaura nemi tasumuka panapa vese vanga varipo ndaingotitekera chete apa ndikataura ndoba ndatovabvunza imimi ipapa tikutaura nemi muchasumuka kuti muenda kunoita se kunodza Meroni muda kutadzisa mwana wekugara muda kuti agare sei kumba kwamunenge muchienda muchinotaura nyaya dzamunenge muchitaura apo dzimwe nyaya chona ndimune muchimufirira muchimubvunza Mavis wazoita sei nhasi Mavis wazoita sei nhasi okudzai mubva muenda munodza amweni wake mairo pandopavasimuka amweni wake avapo vauyandirapa vanofeya uzoita unidza ndo vaitaura nemwana nyaya dzekumba kwake ndo nyaya dzanodza amweni wake ndopandakavabvunza kwemimi kuzvifambisa sei apa mukutaura kuti mimi makaudzwa kuti mukudanana nemurume wake akakuudzai ndiani nekuti amweni vake ndo vanga audza amweni vake ndobva vatishiedza vachindibvunza ndobva vanditi inini ndakaenda kunovaudza ndine munhu akandiudza ndikati munhu wachona akakuudzai ndiani zvikanzi naivo munhu akandiudza inini handimutaure vanhu vari kuzvitaura vakawanda vandakaita sei vakandiudza kuti imimi ndo zvamukutaura kuti ndikudanana nemurume waMavis ndikati nyaya dzenyu isina hatitese hatidzizivi ndobva vasumuka futi musiwo watakavabvunza ndobva vadzokera futi kuna amwene vake ndobva vanovaudza vasati vaenda takatova tiri papa patataura nemi muchatosumuka futi mudzokera unoita sei kunovaudza zvikanzi naivo ndichaenda nekuti ini zvandiye ndataura navo zvavanenge vandipindura nezvavanenge vatataura isusu havasi kutaura chokwadi saka ndichaenda nefoni ndonovarekodi kana ndakutaura navo vozotaura ndozouya ndokunzwisai foni yavanenge vataura ndobva vatodzokera futi kuna amwene vake kwete ava ndisirini ndakaenda nayo mosazvinetonekurekuti pano varitorekoti zvine makuwa izvi utsvaga foni chete woenda paYouTube mukuratidza kuti mai avari kuita makuwa ndizvamukureva makuwa ndo avakaita bosi apa takataura navo isusu vakabva vasimuka vakaenda futi kuna amwene vanhu vachinomuudza isi tavatsura nyaya yekuti muchatarisa mwana kugara nyaya dzamuri kuenda muchinotaura ikoko hadziiti cherouya kanza yavari kutokarisa dare makuwa chaiwo mhando pamusoro pamusoro emama ndachikumbira kuti ipapa ndakatarisa kuti kubva musi wa15 Mei rugare kumba handina murume wangu yakatobva kubasa ndogara ndichishaudiwa tikanzoenda kwese kwaunoda mari yefaini tinayo toda kuti kurova toenda kupolisi gore rapera natete wangu akatorwa wakatyoka iva abati zvavari kutaura zvokuti imimi munoda kuamwene vachokwadi zvandakaita nini vabva mukundituka kudaro ende zveshuwa ndakaenda kwaamwene anditi ndakaenda kwaamwene kundakanotaura kuti inini ndafunga kuti ndiende kwamambo nekuda kwenhau idzi pakati tisi hatina zvatinokwanisa kutaura kana tikuudza kuti musaende kwamambo endai kana makasununguka tichaenda kunoteererawo nyaya dzenyu amwene vaMavis ivavo maindei kwavari ivo ndo vari kwavanozvinda kudariri iko kwanga ndaenda murume wavo ndewekomiti yekukomboni saka vanga vari tori vese saka ndobva ndakaenda ndichida unovapiriwo kuti chi ndokuenda kwandakaita after vandituka ndatoendako futi mangwana chinoavatangondishauta futi kuti mamuchienderei mobva manyarara vachitaura nezvemwana wenyu makangonyarara mwana wako kuti aiwa ava ndovakatovabvunza chita ndakaava ndovakavabvunza kuti isu imimi ndimune mwana asi kanaka nekuda kwevanhu apa tagara nyaya dzemwana totava futi ndimune mwana uyu ari kushungurudzwa neava vanotaura makuwa kwani kwaamwene vake nyaya vanotoenda vachitotaura ndizvo vobvunzwa nevava imakambonyarara isu takangotitekera dzedzo nyaya vakabvunzana varipo tu chichenywa mwana aitovabvunza wamwana wenyu futi vese rituva vana venyu maindorwadziwawo ninyamini mukati chakurovani ndambobvira ndakaudza ndokurovani so imimi zvazvinoda kuyambira
kuti chiendai munogarisana zvakanaka nekuti mai ava vakazongotudza tinongoanetsa takudedza tikubhadharisa manzwisisa saka iyo zvine zvizovedai musha unogara zvakadii iyo chamwari mukadzi ndewako asi weraini asi wemusha asi wezipasiyanisai mukadzi wemusha asi wezvikaranga ndewako wakaroora izvozvo saka haudzwa zvinhu zvepamusoro pemukadzi wako zvitsvagire wega pane kuti unetsana nemukadzi nekuda kwemaku unofanira kuti umudhifenda hama yake chachachacha ndiwo akasiya hama dzake vananya kumubereka achiti akuya zvogara saka ndiwo unofanira kuti umutotita kubva kuvavenge saka chindai